imi kamuri yeZimbabwe mainzwa mukurumbira wenyoka kairi kunetsa muceiling kumba kwemwana waMnangagwa kauyu akaitwa Minister of Finance. Handi ndo zvavakaenda kuWest Africa kuna baba wavo vachinorombera mapolitical powers. Zvino hezvo kanyoka iyo yakunzi yakuita musindo muceiling iri kukandira mazai iyo mhakure yavakabva nayo kunana Burkina Faso. Makauya imi nenyoka dzenyu neshato dzenyu nemupurwa yenyu makagowana kuti mumwe mutwina anorova mbira rake iwo wakuito yako mhakure ndokubva waiisa mukati kamuceiling yezvo yakukandira mazai. Makuti iri kukutadzisai kukurara, inotadzisa sei kurara? Pamwe inoda kukandira mazai pasi pemubhedha kana kuti wardrobe moti iri kukutadzisa, inokutadzisa ichirudzii? Nyoka ndenyi iri kuda kukandira mazai? Cheketai nyoka dzenyu imini. Ndimi makanotora nyoka kuWest Africa. Uye mazuva akapera imimi matwinzi kwaMnangagwa imimi makaenda kumusha kwenyu kuZambia kuti ine information yese. Makanobika doro ikoko mchiti mweya nasekuri kuti tadzisa kutonga nyika yeZimbabwe, mweya yechiZambia, mweya yechivemba iri kuti dzokai kumusha. Muchibika madoro enyu ikoko muchitamba mbakumba ikoko. Ndikuzviziva zvese izvozvo. Tinayo information iyo. Kune zvimara kufamba muchinyepera nyika. Inyoka dzenyu dziri kukandira mazai nekuchochonya muceiling imomo. Handiti fanike iwewe wenyoka yatanga kunyanya kurura iwewe. Yarura nyoka kuti mapurisa ndiye ari kukutumira nyoka, uyai mutarire, uyai muda kurumisa, muda kuchekeresa futi mapurisa imimi nenyoka dzenyu. Kana iwo mamwe mapurisa nemagadhi ekubhorodhi ekokoko. Mukaenda mucharumwa nenyoka ikoko. Muchachekereswa. Inyoka dzavo vakomana. Dzirikuda kumedza mwana. Dzirikuda kumedza muzukuru waMnangagwa. Aizve, ndoita zvekutamba ini. Isatanism kai masatanist ai. Mukazviteerera zvese izvo zvavanotaura zvinotazotadza kurara sikwazowanikwa mabullets. Hapana mabullets awanikwa. Ndezvekunyepa zvokuti kwawanikwa mabullets anobvepi? Pamba pakachengeteka kudaro pane makamera nemavidhiyo nechi nemasensa neya padzime magetsi pane masora. Inda muchida kunyepera vanhu. Iripi footage yekamera iri kuratidza kuti somebody may have broke into the house. Atiti ndiye akapwanya magirazi aada kubuda mumba. Uyu mumwe wacho akabudirwa akatora mapanga akanocheka masofa emumba nekumotikari. Kwaungotaura zvemotikari chete kuti defender yazenge yakachekwa chiheadrest. Aiwa nemasofa ari mumba nemubhedha nemametress. Uyu akati agarwa nengozi dzekumusana kwake akacheka. Enda musiri kuzvitaura zvese izvozvo. Enda musiri kuzvitaura izvose izvo. Buritsai evidence iyo. Taurai izvozvo ivona na ZBC nana Chronicle wacho. Nana Kwaedza kanditi ana Kwaedza ndo dzakanga iri mbiri yenyu. Madi kutaurira nyika yeZimbabwe kuti zviri kuitika. Zvengozi dziya. Nemashari. Aizvi. Tiri kuzviziva zvese zviri kuitika. Tiri kuzviziva isu. Tiri kuzviziva. Mairombeserwa chinzi akabva mumwe akaita finance minister. Manje mudhara ada kubva asiya pachigaro mumwe. Obva aita president. Ndio pamunoona kuti mimi mabwidi manyasarati munotijairira sitereki naika. Munoda kufamba muchibwidirika neubwidi hwenyu. You want to bwidinize the whole country. You fucked up the whole country. Pese dhimi muriko, state security dhimi muriko, kuma reserve bank dhimi muriko, enyika isiri yetu. Yezvo makunotukumbira mazero abvire enyu amakanotora kunana West Africa. Makuuya nawo muZimbabwe. Makanzwa kuti nyoka dzenyo iyo idzo nyoka dzemunyika yemuZimbabwe ishoma. Makunouya nedzenyu dzinogara muceiling. Isu tinoziva kuti nyoka dzinogara mumaguri nemumwena nemumapako musango. Ime munoita dzekupfuya nyoka. Munoita basa rokupfuya nyoka mumba.
ndakakuudzai kuti nyoka dzakafanana nehuku dzinonzi idzi huku idzi ndedzechibhoyi idzi ndedzemazai idzi ndedzenyama. Ndiani akakudzidzisai tsika idzodzi? Satanism yacho majoinero amakaita haisi right. Vamwe vari bhizi kupfuya mombe, vamwe vari kupfuya mbudzi, imwe muri kupfuya nyoka mumasiri vana vaMnangagwa nekuda kwepolitical power chete, because of greed. Makaitwa sei? Makaitwa sei? Kana dai maida zvekupfuya nyoka mukadai makanotsvaga kunational, makaenda kunational park uko muita kazvegemo muchitinha nenzou nenyati ikokoko nemupurwa nembizi, voti imimi munofana, imimi munochengeteswa nyoka nababa wenyu. Baba wenyu anofamba achizviti iye mupurwa, achifamba iko zvine zvaakaisa nikirini, ndandi dzaanenge akaisa zvese izvi zvimaskavha zvaanenge akamonera matambo, majuchwichwi anenge akaisa mutsipa, vanhu vachifungidzira kuti iskavha yenyika, iflag yenyika. Dziri satanism dzega dzega. Makaitwa sei nenhau dzeuroyi emimwe vanhu vekwaMnangagwa? Mamhepo maiti anoperera kupe? Ngozi dzakatanga kupondwa nababa wenyu. Mandevere makaponda kuMozambique, makasiya maponda vamwe nezvirema kumashonarendi makasakadza, muchipwanya-pwanya, muchiuraya vamwe, muchikanda mugodhi yeasidi, vamwe muchipa vanhu mari kutende munoponda vanhu. Munoti mhepo idzodzo dzinoperera kupi? Kubvunza nezvo makuchengeta nyoka. Tiri kuzviziva zvese zvamuri kuita izvi. Zvino ndinoda kuti ndikomekedze kuna vaprofita vanoti hamanji nyoka iyoyoyo toda kunoibata. Siyanai nenyoka idzodzo, regai vapedzerane nenyoka dzavo. Ndoziva kuti kuna vaprofita nedzimwe n'anga nevaroyi vamwe vanobva vati toda kubva taitora nyoka iyoyo. Aiwa, inini ndiri this message is for you, imimi vaprofita nen'anga nevaroyi. Siyanai nenyoka idzodzo. In fact makamanikidzwa tienda ikoko, imimi takurai tsono munoibaya nyoka iyoyo rovambirai, ibva yaita ukasha. Makure iyo nenyamafingi iyoyo ibva yaita hasha maningi. Mamati yatiza yamheno mayapinda munhikirini, zasi kwenhikirini kwesiliku. Rega tiisire zvimwe zvinhu ichazobuda. Painobuda imo menobuda ine hasha yabva yavaruma. Tikunzwa vaprofita achinzi maenda kunoshandira, kunyanya imi venguo tsvuku imi, ndimi vandoda kunyanya kukomekedza. Ndakakunzwai chete kuti maenda ikoko tichanesana, kunyanya imi venguo tsvuku. Ndikunzwei imi nevamwe vakaMarange uko, ndimi maipfekedzesa mudhara yeMason Mnangagwa Gemedzi muchiti wamuprista. Ndikakunzwai kuti maprofita aenda ikoko tichanesana. Tikunzwai chinzi manga muchimisa mazidzoro nemazimuparavara makabata chimpwe ikoko nempiya dzine mvura muchida kunosasa kumba kwomwana waMnangagwa. Ndikakunzwai chete, tinonesana.